muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kutambirawo nhau dzinosirisa dzandava nadzo panapa dzandiri kunzwa dziri kunditemesa musoro. Up to now ndiri kunzwa kuti mwana wavaPaul Mwazha uya ashaya, mwana waPaul Mwazha anova second born. Panga pakamboitika macontroversies ndiye ainya kufamba nababa. Makamunzwa kuti chechi yaMwazha yanga yasplita kudidi pepe, so that guy ndiye angafanira kunge ari kutungamirira church. But kubva pakafa baba vacho zvinoratidza kuti zvakamuaffecta kwenguva refu, zvekuti zvakabva zvazolida kuti nhasi tizonzwa kuti mukomana akusisina. Zvakawanda zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ndiri kushamisika, to be very honest with you. Hatingadi kunyanya kupindira hedu nyaya dzavanhu kuti tizonzwa kuti saka zvazosvika apa nekuti zvazodii, kana kuti tingati saka wai zvaitika kudii. But nyaya yandiri kunzwa muri yeZimbabwe ngedzatingodzokera straight to the point paarticle panapa. The African Apostolic Church is in mourning following the death of Bishop Alfred Kushamisa Mwazha, who passed away on 17 March 2026 at the age of 80. His death comes less than 4 months after the passing of his father, the church's iconic founder, Archbishop Paul Mwazha, who died on 20 November 2025 at the remarkable age of 107. Born in July 1946 at the Howard Institute in Chiweshe, Alfred Kushamisa was the beloved second born of the late Archbishop. He grew up in devout household amongst his brother Ngoni Edward and sister Rudo Nelly. Over the decades, he became a pillar of the Apostle of Africa, known for his charismatic leadership, eloquent preaching, and profound understanding of the scriptures. His role within the church was significant, as he was widely regarded as the apparent of his father's spiritual throne. His leadership was often validated by the Archbishop himself. A 2020 letter from Reverend Kasima famously quoted Mudzidzi, stating that Alfred Kushamisa was to lead the congregants during the church camps. This endorsement solidified his standing among the faithful as the destined to carry the mantle of the AAC into a new era. Followers remember him as a fervent believer whose life was a testament to his faith. He often found solace and inspiration in hymn 129, Nguva Yakanakisa Yekurumbidza, which remains his favorite throughout his ministry. The passing of Bishop Alfred Kushamisa Mwazha represents a profound loss for the Mwazha family and the entire African Apostolic Church community worldwide, coming so soon after the death of the Mutumwa. This second bereavement marks a major turning point for one of Zimbabwe's largest indigenous religious institutions. Zvakaoma mfunge patinotambira nyaya dzakadai so idzi tinotanga kutoshamisika kuti omanaka todii pano manje. Omanaka, honestly speaking, inini hangu ndiri pakuvhiringidzika nethis message. Unoona katita kutambira mamessages akadai so zvichinzi munhu ashaya. Amanaka, inini hangu ndiri kushamisika, honestly speaking. Tochidii manje, tochitangira papi kutaura? Vanhu kutaura hatipedzi hama dzangu. Tinoona kutaura kubva makuseni kuti tigodarikira tigoita sei handiti. Asi kana zvinhu zvichinge zvazoitika zvasvika pachikamu chakadai so ichichi, unenge wakushaya kuti zvinototanga kutaura tichitangira papi. Vamwe vanotaura ndoziva kuti vanhu vanokwanisa kuanalyze zvakasiyana siyana. Vakutanga kuda kunongedzerana, maybe because blah blah, maybe zvanga zvine kakubvutiranawo futi zvakazodai blah blah blah, your way because this that. Zvotaura navanhu hazvipere. Ende vanhu vekuZimbabwe zvagara vanongodaro. Ukamboona kana even kana uchifu chaiwo unozonzwa kunzi uchifu urwirwa uyu shamari. Uchifu pari kutonetsanwa zvekutodaro. Handowazviona. Saka it's something chekuti hatingadi kuzira kuti zvinhu zvinenge zvichinhingirikana sei zvinezvinengina. But honestly speaking, I'm shocked this developments this news. Zvinhu zvekuti zviri kutondishamisawo kuti mwana waMwazha atofa.
imi why so soon? Hatisi kuramba zvedu 8 munonofila unga ngakura, but unozatita tarisoka mazera ekuti anenge akatotera mazera anenge akasvika baba wacho ka andimazviona 100 something ikoko 100 chakadaro ikokoko tozonzwisisa kuti ndomaitikira zvazoitawo chinchi unokwanisa kunge uchinozonzwisisa vanhu zvekuti macomments munongokomenda henyu makomendera munongoita by guys, but inini on behalf of the Mwasha family, on behalf of the Mutumwa's Church, ndikuti guys nyaradzwai naishe, zorodzwai naishe, tirikuti namatambudziko guys hatina edu zvakawanda zvokuti tingada kutaura pamusoro pazvo, tiri kutorwadziwawo kutaura chokwadi chaiko chaiko, nekuti ndo patanga takuti tichatozosara tichinyatsooonerawo mutumwa Paul Mwasha ipapo nevana vake vese zvaitonakidza vari tu vakadaro kadai vanoda kuponeswa makambopotswaona uyu mombobatwa neuyu maoko avo mune muchinzwa kuti uyu ndapona, uyu anenge achiitawo zvake. Vanhu vanogara vana vanozvarwa vane zvipo zvakatosiyana siyana, chero zvezvo zvinenge zvichiitwa zvokunzi vamwe vanhu vemuchechi ndo vanenge vada kukonzeresa kuzorwisanisa dzato drama, zvese zvichimbosiyai imbori nguva yekuita se yekuchema handiti. Saka ndiri kuti nyaradzwai naishe, ndewo ndiri kuti zvoni kuna Bishop Alfred kushamisa Mwasha, ndiri kuti zororai murugare, may your soul rest in peace. Ndo nyaya muri yeZimbabwe ndangoti ndingopfura nayo muna ndichingokuzivisa, but ndisati ndaenda zvangu mukana unofuti unoda kugara ndatoshandisawo kutozivisawo maZimbabweans vari muSouth Africa munomu vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaanyore. Batai company iyo inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen, dzinova idzo shasha pakuita basa irorire. Vanokwanisa kukuregisterai macompanies vokuvhurirai maFNB business accounts musina mawork permits nemastard permits. Garai mavabata mutaure navo. Nai Mukoma Owen ishasha idzi hapana zvekuti unoswera uchipedza mari yebhazi, uchinotravela, uchinotsvaga kuti vanowanika papi, vanozodaiso macompanies maoffices ari kupi uchitambisa mari yebhazi. Bata nhamba, vanhu vari professional ende vari reliable, but kana uchinge wazodawo kuenda kune maoffices kwavo it's okay, manumbers avo anenge achibatika futi munokwanisa kunge muchitotaura ipapa, but kune munhu ari serious nebusiness serious kuti zvinhu zviende kumberi I don't see any need. Kuna vanhu vakawanda I understand kuti muri busy ka, but imagine kuti waregister chinhu chako, waregister company yako, woitirwa FNB business account at the same time, zvobva zvasendwa zvoya padeni pako wakatorara zvako uchitongoziva kuti kuchitopfunda uro something kuchitoitika ipapo wobva watongosendera zvinhu zvako zvosvika pagedhi. Unofilawo sei? Zvinhu zvokuti zvinofadzawo, zvinhu zvakanakawo zvakakoshawo kuti wane chinobatika chaunacho, waregister company uri padeni, zvinhu zvakangonaka izvo. Unozodei mangwana, contact them, namba ndodzo ndasiya pascreen apo kuti mugare mavabata vakubatsirei, vanokuitirai vari kwavari. Kune vari kunze kweSouth Africa munokwanisa futi kuregisterwa macompanies iwaya, handiti munokwanisa kuregister macompanies muSouth Africa munomu as long as uri kunze ka, but kana uri interested nekuti iwe shama nyika ndiri kune hondo kuri kuzonetsa asi ndinoda kuti handidi kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizodai, so garai mabata futi Mukoma Owen vakuitirei vakubatsirei zvinhu zvenyu zvotanga kutofamba, vabate panhamba dzavo.